Chacho ndechokuti mumwe wacho ndiye akanga atori mufundisi direct waDorcas. Tinaye pano and then tina chaplain mufambi watiri kufamba nawo kubva tichibva kumba uku pfuurira mberi tichifamba nawo. Saka tichati tina chaplain wedu wamufambi ane mazita akawanda, unoshamisika umwe musi wachinzi doctor nokuti ndidhokuta zvekare, shamisika wachinzi evangelist. Ufunga mangozvionera paya paya kuti zvanga zvouya zveuvhangeri, munhu wese aimbodai so. Aiwa, taitira kuti zviso zvimboita sei, zvimbosekerera. Hanzi we are celebrating, handitika? Ehe, tina Reverend Apostle Zimbanje, wakawana mukana wekuve vafundisi waJohn Jim naDorcas Chikumbirike. Tiri kurangarira Dorcas Chikumbirike nhasi, mangwana tinenge tiri pakurangarira John Jim, nokuti vose vari vaviri ava vakasotungamira kare. Saka vafundisi vaviri, ndaakuchikusiyirai nguva ino mupfuurire mberi nebasa riri pano rataunganira. Mushure maizvozvo ndichazokumbira sekuru kuti vape speech yavo, handitika? Sekuru vekwaChikumbirike, tichazokumbira speech iya yemwana Beti iyoyo, tichaikumbira kuti izoverengwa zvekare yazosvika nemazvo. Neurombo paya tatumira, nokuti maspeech aya maviri, imwe iri kuna baba, imwe iri kuna mai. Yamai kuti igoverengwa semwana aita basa guru zvekare rokubatsira, achibetserwa nehama neshamwari kuti dombo rigoiswa pano. Saka speech iyoyo tichaiverenga pano. Ameni. Aha, and then I think nemumwe zvekare anofanira kutaura speech, ndakanganwa ndiani, ndichazotaura nezvavo. Vanhu vatatu chete nguva ino. I will hand it over to the two bulldozers. Joko rinobopwa ng'ombe mbiri, ukabopa iri imwe chete inotatarika. Muzita raJesu. Akamuprofita kuti one day you will become the bishop of the church. Ah, ndato bishop. Apostolic Church of Pentecost. Itori kumashure. Kuti vashaure chimbo, chikumbira sekuru, ndashandura zvishoma kuitira kuti vafundisi kana voflowa vongoflowa vachienda. Sekuru vatipe speech, ndozokumbira vaya vakatibatira speech yemwana kuti muzotipawo zvekare speech iyoyo, tozopfuurira mberi nebasa rose. Sahwira wemunhu azowanika here, kana kuti shamwari, friend? Tinotenda kuti haapo, tinongozvikudza zvakadaro. Mazviita sekuru, tinokuremekedzai. Handina kunge ndapuwa zita, ndoda kunyanzodedza ana sekuru nemazita avo okuremekedza akafanana nokuti vanyakudirwa. Tinokupai mukana uno, tinokupai mukana uno sekuru, uye tichikutendai nokuuya kwamaita kumutambo uno wedombo remuzukuru Dorcas Chikumbirike. Mukana ndiwoyu sekuru, mazviita. Mauya oumbowo idombo remuzukuru wedu, ndoda kupa hangu kanhoroondo kadiki kemusikana iyeyo. Musikana uyu, kukura kwake, handiti, unhu hwake, muchechi mupakoso maimuziya, Anglican, handiti? Anga asingabve kuchechi, ndaitombogarawo vachigara natepangu, anga kuchechi. Unhu hwake hwasiwa muklasi haawesi, handiti? Saka zvinofadza stereki waunenge wabva. nekuzoitirwa zvakadai handiti zvino eh, pane chinhu chiri kuringondtionetsewo inino vekwajimu muripo here vekwajimu tiripo very good zvaita zvakanaka handingamboita ndakazvisungirira apa because uyu muzukuru wangu uyu haikona kuzomboswero kuti kudii eh, muchironga basa iri kusvika patave iye nhasi nezuro patange tiri pano tichiita basa iri toda kuti in future muzogara muchiziva kuti kunyange muchironga zvinhu zvakadai musanzvengane nevamwe tange tisina kana munhu one panapa munoziva zvinoitwa kuno kumakuva pachirume pane vanhu vanenge vari pana vachishanda pano panoda kudyiwa hapana chakadyiwa asi takazoita isu ano regeza tichigadzirisa ini nekwachikumbirike tikaita basa redu rikafamba nezvakanaka handiti right tochiti amanheru kumboko hapana kana kwajim watarara naye kumboko nezuro handiti tai asi ndinodaiwa muzukuru sununguka zvawaitirwa izvi nemwana mwari fambirai ukomborere mwanasikana iye wemwana wake iye azove nerugare rwakanaka mandisunungura hangu ndatenda pamusoro ive kwajim pamusoro ive kwachikupinge pamusoro ive ini chekutanga ndikufara ndikufara zvinhu nezvaitwa nemwana wangu zvekutigadzirisa ndozotendawo nyangwe nevachikuta vese ndongotenda nevanga vachiita kuti basa rese rifambe risvike parasvika apo ndinongozvitenda ndongotionewai Tinotenda Mwari. Ngaingokumbira chimbo chimwe chete, chimbo chimwe chete, speech yemwana ichitevera, speech yemwana ichitevera, chimbo chimwe chete in short, speech yemwana ichitevera. Munoshamisa Thank you. Ishe Jesu mandiregerera zvitema zvangu mandibhabhatidza nomweya wenyu baba munoshamisa Jesu munoshamisa munoshamisa Ishe Jesu mandiregerera zvitema zvangu mabva mandibhabhatidza nomweya wenyu Baba munoshamisa Jesu. Pamusoroi vese vatikuta nhasi pamusoroi madzitezvara kwachikumbirike tinotanga nekukumbira ruregerero takamirira mhuri yekwajimu e, nezvataurwa nemuzukuru zvandibata tinovimba tichifambira mberi tichapagadzirisa ndinokumbira ruregerero e, muvewo nemwoyo wekutiregererawo sekuru. Speech yandinayo pano yatumirwa nemwana akazvarwa naDorcas Kumbirike naJohn Jim. Mwana uyu ndiye mumwe wevanhu aita kuti chiitiko chakanaka ichi chive pano. Ada kuchenesa mai vake zvinova zvinhu zvinofadza. Saka ndichaverenga mashoko aatumira nechirungu e, mufundisi vachizodudzira nechishona. I don't really know how to speak this today. Handizivi ndingazvitaura sei izvi nhasi. Because the truth is, Nokuti chokwadi ndechokuti I lost you before I never got a chance to know who you are. Nokuti ndakarasikirwa nemi ndisati ndakuziva kuti ndimi ani. People talk about memories Vanhu vanotaura pamusoro pendangariro with their mothers, nana amai vavo, the sound of their voices, inzwi kutaura kwenzwi ravo, the way they speak, nzira yavanotaura nayo, the way they hold you, mabatiro avanokuita, the little memories. Zuva handisi kunyatsoona, ndikukumbirawo shirt. People talk about memories with their mothers, Vanhu vanotaura pamusoro pendangariro namai vavo, the sound of their voices, kutaura kwenzwi ravo, the way they held them, mabatiro avakavaita, the little moments that shaped their childhood. Nguva diki yakaumba udiki hwavo. I don't have many of those. Handina zvizhinji zvezvakadaro. And that hurts in a way I don't always know how to explain this. Zvinondirwadza zvokuti handigoni kutombotaura nezvazvo. Sometimes I feel like I'm grieving someone I never fully met. Saka imwe nguva nda sokuti ndiri kuchema munhu wandisabvira ndakambosangana naye. Mommy, I wish I could tell you how angry I've been at the world for taking you so early. Ndinonzwa kurwadziwa nokuti kurumidza kuenda kwamakaita. How unfair it felt to grow up without you. Kuti zvanga zvisina kuringana kuti ndikure ndisina imi. How many times have I watched other people with their mothers, wondered what that life would have felt like if you had stayed with me? Ndinorangarira vamwe vachifamba navabereki vavo asi ini ndisingafambi navo, zvakandirwadza. There were moments I needed you. Pane nguva dzandakanga ndichikudai. Really needed you. Pandainanyo kutokudai. When I was scared. Panguva ndakanga ndichityiswa. When I was lost. Panguva ndakanga ndakarasika. When I just wanted someone to tell me it was going to be okay. Ndichida munhu aingondiudza kuti zvichanaka. And you were not there. Asi imi makange musimo. I've carried that absence quiet. Ndakangozvitakura kusapo kwenyu ikoko ndinyerere. For years. Kwemakore. Not always in tears. Kwete ndichingochema chete. But in silence. Asi ndakangonyarara. In the questions I never had, there are questions that I never had answers to. Pane mibvunzo yandisina kubvira ndakambowana mhinduro yacho. In the emptiness where your voice should have been. Pamaifanira kunge makataura, hapana chandakanzwa. Sometimes I even feel guilty for not remembering who you are. Imwe nguva ndotonzwe mhosva kusagona kutokuyeukai kuti ndini ani. It's like I've failed you in some way. Zvoita sokuti ndakakukanganisira ine imwe nzira. Like I should have held onto your harder even though I was just a child. Like I should have held you onto you a bit harder even though I was a child. Ndokuti ndaifanira kunge ndakabatira pamuri zvakasimba kunyange hazvo ndandiri mwana mudiki. But today, standing here in spirit, Asi nhasi uno takamira pamweya, I realize something painful and beautiful at the same time. Ndinorangarira chimwe chinhu chinorwadza kwazvo uye chakanakawo nguva imwe chete. Even if I don't remember you the way others remember their mothers, Kunyange ndikasarangarira imi sezvinoita vamwe vachirangarira vana mai vavo, I've felt your absence every day of my life. Ndakanzwa kusavapo kwenyu zuva rimwe nerimwe reupenyu hwangu. And maybe that is a kind of memory too that I needed. Ndofungidzira kuti ndo ndangariro dzedzimwe dzandingada chose. You are in the parts of me Uri chikamu changu. And that had not grown too fast. Chikamu changu chisina kuita kukura nekukasikisa. You are in the strength I never asked it for, but had to build. Mune simba rimwe randisina kukumbira asi ndaifanira kuita rokutoita rokuvaka. You are in the love I give even when it hurts. Murimo murudo rwandinopa kunyange zvichirwadza hazvo. I wish I could be there today. Ndinosuva kudai ndaikwanisa kuvapo nhasi. I wish I could stand in front of your grave. Ndinoshuwa kudai ndakamirawo pamberi peguva renyu. Touch your name carved in stones. Ndichibatawo kunyangwe nezita renyu rakanyorwa padombo. And finally say, Ndinopedzisira nemazwi anoti things I never got to say. Chikwanisa kuzotaura zvinhu zvandisina kuwana mukana wekuti nditaure. I'll tell you this. Kukuudza izvi. I missed you. Ndokusuwai. I still miss you. Ndinoramba ndichikusuwai. And I always will. Ndicharamba ndichikusuwai. This tombstone is not just a piece of stone. Irori dombo irori handi dombo nje rakangofanana nemamwe matombo. It is proof that you existed. Izvozvo umbowo hwokuti makamborarama panyika yapasi. That you mattered. And makanga makakosha. That you were loved. Maidikanwa. And that even the child who barely remembers your face has carried you in their heart for a lifetime. Kunyangwe nemwana asina kunyatsokuwana nguva nemi akakutakurai muupenyu hwake hwose. Mom, Amai. I hope you can see the person I have become today. Ndinofungidzira kuti pamwe muri kuonawo kuti ndiravawo munhu akaita sei nhasi. I hope somewhere, somehow, you know how much I remembered and how much I needed you. Ndinofungidzira kuti pamwe munorangarira kuti ndingarangarirei pese pandaikudai zvikuru ndepapi. And how much I have loved you even without memories to hold on to. Nemadiro andaikuitai kunyange ndisina mamemori kana kuti ndangariro dzinobatika. Mom, Amai. I'm sorry I can't be there today. Ndine urombo kuti handikwanisi kuvapo zuva rino ranhasi. But my heart is there. Asi moyo wangu uriko. My grief is there. Kurwadziwa kwangu kuriko. My love is there. Rudo rwangu huriko. Rest gently, mommy. Zororai zvakaisvonaka, amai. You left too early. Makakasikisa kuenda mama. And I grew up missing you. Ndikakura ndichikusuvai. Thank you. Ndinokutendai. Tinotenda mashoko kubva kumwana sikana Betty. Tinotenda shuviro yake huru semwana akasiwa ari mudiki yokuchema kuti dai ndaivewo nendangariro dzokurangarira kuti taitambawo sei namai asi zvisinei Mwari vane nyasha. Ameni. Ndiri ipapo ndichazokumbira hanzvadzi yomunhu mumashure asi ndoda kuti ndimbokuzivisai kuti iye Betty haasisiri musikana. Betty wakaroorwa. Ndinoda kutenda kuti vamwene vaBetty tinavo pano havana kumbobva vaziva amai vaBetty vanova vatakaunganira pano asi imi hama neshamwari zvichida vamwe vanga vasingavazive vari pano a blessing inobvawo kunyange nekumurume waBetty anova mwana wamai vari pazita ratitiza futi Matimba. E, tinobatirana navo mumatambudziko mumafaro e, munguva dzose tinoda kutenda murume waBetty kutendera Betty kuti aite basa iri nokuti vamwe kwavakaroorwa haumbopfakanyike kuita chimwe chinhu kwawakabva uku saka permission iyoyo nerudo irworwo toda kurwutenda regai ndivape mukana mudiki diki vangotaurawo mashoko ari pamwoyo pavo pamoment ino yatiri amai Matimba. Ndokupai mukana uno muzita raJesu Kristu, ameni. Muzita raJesu, amen. Inini ndakamirawo pano ndina amwene vaBheti. Ini ndoda kutenda nechipo chemwa handingati muroora nechipo chemwana wamakandipa vanhu vekwaJimu vanhu vekwaChikumbirike. Ndoda kukutendai zvikuru. Mhuri yangu yakawedzera vanasikana vangu vaviri Betty naNyarai naTinashe. Saka imimi vekwaJimu vekwaChikumbirike Betty haasisiri wenyu. Betty a mwana wamai Matimba. Imimi ndichakupaiwo Tinashe. Ndichangosara nevanasikana vangu vangani? Vaviri. Mukomana achauya kwenyu. Aiwa ndoda kungozvitenda mufunge nechiitiko ichochi pandakanzwa kuti ndori basa rikuda kuitwa ai ndakanzwa kusununguka ndakanzwa kusununguka zvikuru ndichitarisa nenguva yacho yandakanzwa kuti mai vaBheti vakashayika ndakanzwa kuzvifarira kuti aiwa paitwa chinhu chakanaka kuti varongawo kuti vagadzirire mai vaonewo pekugara pakaita sei pakanakawo iye zvino kunyange vana vakauya kunyange vazukuru ivava vachikurawo vanoona muchicherechedzo chekuziva kuti chi apa ndo pakarara mai vedu ndo pakarara mbuya vedu saka inini ndoda kungozvitenda nekusingaperi ndoda kungotenda zvichibva mukatikati nomweyo wangu ehe tingangotaura kuti Beti mai hapachisina asi ini zvichibva mukati memwoyo wangu Beti ndinomutambira rudo rwandinopa mwana wangu Nyarai rwandinopa Tinashe rudo rwandinenge ndichida kupa chi rwandinongopawo muroora wangu Beti handingamutore sokuti nekuti uri muroora wakauya uchibva kwawakabva wakauya uchibva ikoko kwajimu uchibva kwachikumbirike asi wauya mukati memba yangu watove mwana wangu ee nekuti yanga ngoti ah vangu chaivo chaivo mai vakandizvara handisisina zvangu asi inini Beti mukati memwoyo wangu ndakamutambira nemwoyo wese tinomuda nemwoyo wese chaizvo chaizvo kuti atove mwana wangu kana paine zvinonetsawo ndinenge ndichitoshuvira kuti aine zviri mukati memwoyo wake asazeze kutaura kuti ah pamwe ndingataure ndaamwene ini handisiri amwene vake nditori mai ndakatotsika mutsoka dzamai vakarara saka ndinenge ndichida kuti anzwe kusununguka nyange nepamunozomuonawo muchitaurawo naye munongomuziva kuti aiwa ivo mai vaya vakanga vakamira kumbudzi zuva riya vakataura kuti sununguka nekuti inini handina nguva yakareba eh, ndiina Beti nokuti haangazivi kuti mai amwene vangu vakakamira sei pamwe anenge aine kutya handiti anenge ari kwaanenge ari uko ini ndinenge ndiri kuno haana kundidzidza kuti mai vakamira sei ko zvino ndikadai ndogoziva handina zvizhinji zvandinenge ndichimbotarisira kana kuti zvakati kana kuti chi zviri mukati memwoyo wake zvinomurwadza izvozvo ndini mai vake ndiri pano ngaave free kuita zvese zvaanoda saka ini ndinoda kutenda hangu nekubatana kwavakaita vakaita chinhu chimwe chete nhasi tiri panowo tichiona kuti chicherechedzo chechi chemba yakanaka kudai yaitirwawo chi mai Jim saka ndinopa kutenda vanhu vese vari pano vakabata basa irori kuti zvinhu zvasi zvisvike pazviri aiwa ndinoda kungokutendai muzita raJesu amen. Tinopa kudzonai tikanzwa kuti kune zviri kuitikawo kumhuri yekwaMatimba tavaziva nhai ngatibatanei chii pamwe chete mukufara mukuchema mukutambudzika mukuwana ngatibatanei chii pamwe chete tiri mhuri imwe chete mazviita amai god bless you amen nguva ino regai ndigosiyira ku the last person eh, ainova hanzvadzi yemunhu kuti vataure mumwe ambotaura achimirira baba mwaakutaura achimirira hanzvadzi yemunhu and then tobva tadzosera nguva kune vafundisi vopfuurira mberi nebasa mazviita pamusoro vanhu vese vaunganira hanzvadzi yangu pamusoro emasahwira yangu pamusoroi varoora mabika chikafu chandisina kudya ndoda kukutendai zvikuru pamusoroi ananya kuti pamusoroi madzikachi munoreva kuti ndimire pano. Ndakuremekedzai. Kune vamwe vari madzikashe vari vana vadiki kwandiri asi vakakosha. Handiti tinoda kutenda zvikuru pane zvaitirwa hanzvadzi ini handisvika kubata Dorcas uyu ihanzvadzi yangu. Inini ndichitaura pane here ndakatofanana naPride. Ndiani anoziva Pride? Muri vangani vanoziva Pride? Pride ndakutaura ndichiti mutwini wangu nekuti paive paina Pride ndopandaive ndiri. Kwamabva musiya pano ndisipo ndopandakakumbira. Tauri shoko remunyatsobata murinzwisise. Saka ndapuwa kuno enda nanga kunooma kuno. Iyi hanzvadzi yangu. Dorcas. Ndoda kuti ngotaura mashoko ekuti hanzvadzi yangu ifamba zvakanaka. Nditi pane zvapotseka potseka zvandaonawo zvangu nekuchembera kwandaita ikoko kungotaurawo kuda mugwara kuti amuchigadzirisa amuchiita zvinhu zvenyu anditi eh, Dorcas uyu ndakakurira pamba ava vanhu vese vari pano hamuzvizivi inini ndini first born yamai chikumbirike vari kupa amai vangu vakagara kumvuri mukavabvunza first born yavo pamba pavo kumufa kuti 18 murambani handipamabva ende handiri ndikutaura chokwadi maka mune pamangopotsa potsa kana basa rakaitwa paguva iri ndaifanira kunge ndiri pano kozi ndini pride ndini pride pandiri panapa chima ndiri kunyepa makapotsa kutadza kunditaura in time wangu wakandipa shoko zvako nezuro ndaifanira kuswera pane iyanzvadzi yangu makaita zvinhu zvakanaka asi ndoda kukutendai nebasa guru ramaitira hanzvadzi yangu randinakidza ndiri kurifarira handiti ngaripere mune zvakaita se mune zvakanaka ndogumira ipapo ndatenda tinotenda ndichidzosera nguva kuvafundisi chinhu chinonzi kupotsa potsa regai ndikubva ndangokudzidzisai ndiri teacher by profession eh, zvakafanana netimu yebhora pavanopinda muground vane chinangwa chekunomwisa vese asi umwe anomboita sei anomborikuta anomboripotsa umwe anogona kutoribata mubhokisi muya munonzi mupenalty box onzi awakonzeresa pena asi chinangwa chake chakanga siri chekuita sei aha vapedza umwe anogona kutosvikoka gumbo asi ndo panozonzi ah sorry sorry ah tough tough ah chii chii nhai panogadziriswa gadziriswa ngapaite sei ngapagadziriswe timu irambe yakaita sei yakabatana handiti ka timu ndikusetere timu handiti ka Unotidzorera kumharidzo yemanje. Haleluya. Regai ndidzosere nguva iyi nokuti ndasota timu yangu panapa. Timu yandasota pa manga mafunga iya iya. Aiwa sati tasvika kuya kuya. Panapa ndikusetere timu. Wekutanga ndianiko? Ndireverendi chaplain mufambi. Wechipiri ndianiko? Ndireverendi apostoro advocate Simbanje. Ndo timu yandakuseterai panapa iyi. Haleluya. Right, ndo timu yandakusiyira chimuti igopfuurira mberi nebasa riri pano. Over to you. Ma Tinotenda Jesu Kristu. Amen. Saka panapa tichinyanya kutora nguva yakareba zvikuru because zvatopera zvizhinji zvachona zvaitwa. Ah, baba eh, toda kungoverengerwa Joshua ah, 4 verse ya 6. Ndambochitaura izvozvo ah, but ndoda kungoti ndingozvidzokerere chete kuti zvimake sense. Ah, tinoparidza mumaopen air, tinoparidza mumacrusade, tinoparidza mumarevival asi panapa apa tiri kuda kungoti tiite zvinhu zvinoenderana nezvaitwa naBhete musara Jesu. Amen. Waita chinhu chakanaka. Ah, ah. Aa, aita Beti nemurume wake ndiwo wabatana kuita chinhu ichi eh, chatakaunganira panapa. Dorcas ndiye akarara eh, apa handitika. Saka toda kuti tiwatende zvikuru nendangariro idzodzi tanzwa speech yake yazopedzisira yekuchemedza kunyange nei anga ari kuverenga because you know it is touch Ah, munhu wese anoda kuti arerwe nababa anoda kuti arerwe ah, namai uchiyema uchidini uchiita sei asi hazvina kunge zvakadaro but nevertheless uyu musikana uyu mukupedzesera kwake agonesesa zvikuru chaizvo chaizvo mundangariro dzake zvingorimo izvozvo eh, zvekunyatsa kuziva kuti no no ndine kwandakabva handiitika wamwe wakati chirere chigokurerawo saka toda kuti titende mwari zvikuru tasvika here papa mazuva anaya ndinoimba kuti mai zimbanje eh, mazuva anaya tichatarisire kuti ko bhaibheri remuromo mutsviku uya eh, neteknoloji nekwaendwa ikokoko zvangowamo muzvibvitibviti imomomo tangoverengerwa zvishoma ndoda kuti ndingotsimbidzire nyaya yangu pamusoro pedombo iri then togozosvika pakuti tibatsirane panapa kuita chi uh, unveiling zita rajesu amen praise the lord tine asvika here paya tichinamata baba taapano zvakare nezita rajesu tinonamata nebasa rose tinotenda veukama tinotenda zvikuru kune iye musikana anonzi beti kunyange mwari wedu ah, nemurandarume wake kungotenderana kuita chinhu chakanaka chokufukidzira ah, mama naizvozvo toda kungonyengetera kuti mwari waitirewo zvakanaka tinowashuvira ah, rombo rakanaka mukati meupenyu hwavo ngazviwaendekere kwavari ikoko kunyange newose wari kuno wakacontributa tingonamata nezita rajesu waisa maefforts wasacrifice wasiya zvavo zvose zvinokosha kuti wauye kuzobatana nemhuri ino tikuti mwari wamasimba ose waropafadzei warangarirei toda kutendai toda tibve pano titi aiwa mwari manga makatinakira tichidzotsera mbiri kwamuri nekusingaperi muzita rajesu kristu uh, namuponesi wedu amen okay. tasvika ta joshua 4 vhesi ya 6 joshua 4 6 pane varipo here kurohwa nezuva yes ah, ndinotenda mukoma wangu wani magirazi because eh, awo wari verse 4 verse 6 verse 6 yes yes the 12 stones taken from, jo uh, from the Jordan River mm -hmm. serve as a permanent sign and memorial for the Israelites. The stones were placed to the prompt future generations. Right. Hanzi kuti chinhu kuti chinhu ichi chive chiratidzo pakati penyu kuti chinhu ichi chive chiratidzo kana vanhu vakabvunza kuti ibwe iri nderei kana kuti dombo nderei iri kuti kana vana venyu vachizobvunza pashure vachiti kana vana venyu vakazobvunza pashure vachiti mabwe awa anoti kudini mabwe aya anomborevei anombomirire chiiko aya imi muti kwavari eh. nokuti mvura yajoridhani yakagurwa pamberi peareka yesungano Jokasi akagurwa pamberi paJorodhani kana kuti peareka musara Jesu amen. Amen. So this stone it's a sign yekungoreva kuti ko pane mumwe munhu mudikani wedu akatorwa pakati pedu apa kana kuti akabvutwa pakati pedu apa wamwe vanoti wakashaya wamwe vanoti akapfuura wamwe ano eh, ndufu inodhifainwa ichitsanangurwa nenzira dzakasiyana siyana saka kana kune vamwe vanhu vakabva kunana uk vabva kunana london kupi nekupi vachida kuziva kuti ko dombo iri ratakaunganira pano tabva kumativi mana enyika Zvinomboreveiko? Inyaya chete yemucherechedzo kana kuti munongedzero kuti pasi apa pane munhu akarara muzita raJesu, amen. Achimirira hwamanda pai pai ndambotaura ndichiti inini wadikani, ngatizivei Mwari, ngatizivei Jesu, ngatigamuchirei Kristu samambo nacho namuponesi wedu. Uchaona kuti ko nhamo yako ichange iri nhamo inenge ine integrity, inenge ine kachiremero kachinenge kainayo nokuburikidza nechii nezvizvi zvatiri kuona izvi kana aripo panapa usina wakambogadzirisawo pehanzvadzi yako usina kumbogadzirisa even unyange pakarara sekuru pakarara mai kana kuti Ngatiteedzerei zvaitwa nemusikana uyu musara Jesu. Amen. Zvinhu zvakanaka chaizvo. Saka kana pakaita munhu akabvunza kuti ko wakawigwa papi, kwakutongova bata ningini ruoko handei kwakukwira motokari handei movanongedzera pakarara mudikani musara Jesu. Amen. So inzira kana kuti isaini yekungoonesa chete kuti ko pane munhu wete apa wadikani, hazvimbofa zvakapfudzika. Kana mateerera baba vangu vanga vachiverenga speech yemusikana uyu, wataura kuti dombo iri rinokosha, harisi dombo nhando, harisi dombo nje, paitwa neunyanzvi, patorwa mari, patorwa ino preparation, pagadzirirwa kuti iko kunyange generation and generation to come wanongouya chete wachiona kuti ko aiwa apa ndo paane mbuya. Hezvo tikutonzwa kuti musikana uyu akatoroorwa chiramo dzimwe nguva anenge ane mhuri kwaari, kana akauya nevazukuru wambuya awo akarara panapa anonge wati handei, awa ndo mama wedu akarara panapa musara Jesu. Amen. Ndo zvazvinongoreva. Saka ngatiitirei madanho hama dzangu. Hazvina mhosva kuti iko sometimes makararama mukupiringishana because dzemudanga dzinomborwa, handi ndizvozve? Saka iwe haurambi wakabatirira magaraji. Kana mama wako asina kufundisa, dhedhi wako asina kufundisa, ndisekuru whoever, kana ndi step mother, but you go and do something good kwavari, warangarire, kana kutenga magrosari kana kuti whatever, kana ungotumira ningikini ino zvinotumirwa mumafoni mazuva ano, zvakakosha izvozvo musara Jesu. Amen. Saka ngatimuomberere baba namai watigadzirira dombo iri musara Jesu. Murume muridzo, aiwa beti nemurume wake wakafurirana chinhu chakanaka, wagonesesa tikutiko makorokoto nokuita nenzira yakadai. Pano ndati nini hakusi kuchema, inonzi memorial service, kungorangarira chete mundangariro kuti takambenge tiine munhu wakadai. Ava vasikana ava varangarira kuti no no, ndine kwandakabva. Haleluya. Ndo paya panopinda shona yekuti chirere chigokurera paya paya. Hezvo zvazomeka senzi nhasi musara Jesu. Amen. So Mwari wekudenga ngaatiropafadza tiitire zvakanaka. Handinzwe kuendera mberi pandaida kungoti ningo yeushidza hama neshamwari waya vanoti kuita do, kuisa dombo vanofunga kuti zvokurasika, kuisa dombo vanofunga kuti kuruvabira. Pana hatisi kuruvabira, ndokusaka tavhura vhesi, ndokusaka zvinhu zviri kungoflowa, tikuisa munamato, tichingonyengetera. Inonzi memorial service musara Jesu. Amen. Tichingorangarira mukurarama kwatakaita nawo panyika, mukugara kwatakaita nawo panyika, mumazuva wakaitawo washandira Mwari, anzi wanga wasingarobvi kuchechi. Saka ngatitorei mucherechedzo iwoyi tizviapply kunyange kufamily kwatinobva ikoko musara Jesu. Amen. Nekuda kwemashoko iwawa, regai daidze anova ndiye akanga ari mukosheri wevana iwawa, tazvinzwa zvitaurwa pano, wauye wataure mashoko, then mukupedzisera tozokuudzai zvinoteera nemusara Jesu. Amen. Haleluya. Amen. Handisi kuzoparidza, ndakungotaurawo katestimony kadiki pamusoro pamdhara Harry Jim naJohn Jim. Mdhara Harry Jim munhu aifarira kugeza. Mdhara Harry Jim aimuka kana kuma 4 kana kuma 3 achipinda mubathroom achiti ndoda kutangira vose kugeza. Saka ndoda kukurudzira hama neshamwari, zvikuru sei vazukuru, Asi makutaura inini kuti mugeze zvaita sekuru wenyu. Nesuwo tese tiri pano timukire kuita sei? Kugeza. He was a smart old man. And then mukoma John Jim, manzwa mumwe achimuti Deans, koma Deans, su taimutiwo Pele, mambo webhora. Munhu anga akasununguka, munhu aifara nemunhu wese. Saka shoko nderekuti kana uchinge wageza samudhara Harry Jim, wofara nemunhu wese. Ameni. Ndaizokumbira kuti tive vanhu vane runyararo panguva yakaita seino, uye tive vanhu vanofara kunyange panguva yakaita seino, tichifarirawo zvaitwa nehama neshamwari kuita zvinhu zvakanaka kudai. Todzidzawo. Amen, amen. Amen. Tinotenda. Tine zita rimwe ratashandisa vazhinji vashamisika rokuti December. Tarishandisa nechikonzero chokuti dai tati kandiyado vamwe vaizouya vakawanda, saka tashandisa first name anditika ndiwo baba Kandiyado wamanzwa vachinzi vaDecember vaya ndibaba Kandiyado. Tinotenda naizvozvo. Regai ti kutaura kwandiri kuita uku kuitira kuti mudzimai waHari Jim anova musikana wandakasiirwa akaisvonaka achiburutswa mumotokari limo iyi e, takatoihaya handitika kuti iite sei itakure musikana wangu uyu ndewangu vose vari kungomirizika mirizika maboyfriends asi chaiye murume wemusikana uyo ndini ndiri pano handiti drive tinoda kutenda kuti vasvika regai ndidzosere mukana uno kune vandipa Chingoomberera maoko nai. Ah, chinhu chaitwa ichi regai ndichiti gagaga. Chinhu chaitwa chinhu chinofadza, chinhu chino chinokomborera, chinhu chinokopeka. Kana uri dofo rinokopa, unokopa zvakadai nai, nokuti chinhu chakanaka. Pamisidzwa shongwe hapashaikwe. Nehemiah chapter 2 anoti iye mwoyo wangu wakabatikana nokuti masuo ekumarinda ekwangu kana ruzhowa rwemarinda ekwangu haasina kumira zvakanaka. Regai nditaure shona yakadzika. Makuva ekwedu adhirika, haachaoneka nokuti tiri kuisa matanda, handiti patinoviga hama dzedu anoora, anodzika, vazukuru vachaonei? Saka kana paiswa shongwe sezvizvizvi, hama dzangu, tinokopa chakanaka nai. Ngatimbopai kamheremhere kekupembera nekufara nezvaitwa nemhuri. Ah, nditenderei nenguva inoyi vazukuru vamira, ndaona kuti vamira, saka ndichataura kune zvese zvandaida kutaura. Vazukuru, panguva inoika nekuda kwechinhu chakanaka nechiitiko chakadai chekuunveila, takuunveil mwenga, right? Pano unveilwa mwenga kana panopinda mwenga, ndakamboona imwe program yakamboitwa kune kwambonzi kwaDecember, hameno ndekupi, vanhu vanga vanga akafuka jira rewhite, handiti? Harina kungovhurwa chete, raivhurwa muchinge maita sei, maita sei, kushonongora, handiti? Mukwasha aripo. Usandivenge hako, usandivenge hako. Atotiza. Kule. Alright, saka ndiri kuti tisvike pakunopembera, handiti, nekufara pachaanveilwa vazukuru. Ndimi ruzhowa. Tinoitawo zvinyoronyoro, handiti? Kwete kungoti Hapangovhurwa ka. Mukwasha anoshonongora tezvaro. Hakuna zvakadaro nai. Right, toda ku patiri patiri kuunveila apa, right? Vazukuru, vazukuru, mukamira neorder yenyu, handiti? Zvakatinakira, handiti ka? Neorder yenyu. Ah, maruwa enyu aya imbomirai, handiti? Tichazoisa maruwa kuseri kweunveiling, anogona kudisturba ikaya. Aisei kumusoro, aisei kumusoro asinga kudisturba. Dzai ayo vepurezidendi ochimuriko muchiimba, vazukuru achiita zvinyoronyoro nai. Ndichada one muzukuru, pane muzukuru wandanzwa anenge akati fundei mbijana, kwete mbijana, stereki, ndiye achazotiverengera zvinyorwa zvakanyorwa. Ndorasekuru kaira, handiti? Alright, wonderful. Mururu kumatenga, mururu kumatenga, mururu kumatenga, mururu kumatenga, aiwa mururu kumatenga. Zvatinoita, handiti? Vazukuru vaya vakutanga kusvika manje apa, titanei vazukuru vangu. Wazi mzukuru kidogo. Manengo. Eh. Mumwe mzukuru ari apo. MaAmerican. Eh. Ini ndambotaura wani. Mumwe muzukuru uyu maAmerican. Right. Isusu tati alright kana zvanetsa stereka. Unotorerwa. Musikana wasekuru Jim achangouya neruva rake revale. Nhasi Valentine. Oh, achauya neruva rake rechi revale. Inoti ma hamusi kuda kakuunza chi. Hamusi kuda kuunzwa mari. Garai mandipa mari. Vazukuru bvisaika. Hello. American. Hanzi bvisai mari. Tisu vazukuru Eh, eh, ndiwe. Tisu vazukuru vacho. All right. Anyway, anyway. Baba icho. Batai munhu. Enza ndobvisa. Enza ndobvisa. Ndikubvisira isei bvisei. Aiwa, ndikubvisira. Ukutora video. Aiwa ndibvise. Andiko. Hakusi kwangu. Aiwa unobvisira varoora. Varoorera. Hapana varoora. Good girl. Good, good, good. Eh, eh, itai fast up. Imi chii chakumisa zvinhu izvi? Ma? Inini manje? Ah, handiko. Zvatopera. Yamari. Yapfurikidza. Mwari wakanaka. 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 Alright, pamusoro regai tichipfuurira mberi ka regai tambonzwa muzukuru achiverenga toda kuti ativerengere uh, zvakanyorwa patomstone pashongwe yamisidzirwa uh, mukoma Harry Jim. Ndichaverenga zvakanyorwa padombo rasekuru. Eh, in loving memory of Harry Jim, mundangariro dzerudo rwaHarry Jim, akazvarwa date of birth 29 October 1933 mugore vakazotisiya musi wa 4 June 2006. We think about you always. Tinofunga nezvako mazuva ose. We talk about you still. Tinongotaura nezvako nanhasi. You have never been forgotten and never will we hold you within our hearts. Hatina kukukanganwai ende ticharamba tinemi mumwoyo yedu. And there, and there you will remain to walk ucharamba uchifamba and guide us through our lives ucharamba uchifamba uchititungamirira our lives chirungu vekuamerica kuti correct eh, ucharamba uchifamba uchititungamirira muupenyu hwedu until we meet again kusvika zuva richasangana zvekare 2 timothy 4 verse 7 to 8 timotiya 2 Ah, Timothy, yes. 4 7 to 8 Tinotenda. Makuda mukutadza kutaura zviya. Mfundisi maita basa. Marecruiter mumwe muvhangeri uyu. Uyu. Akufanira kutanga kuchiinterpreta vhesi yaataura nezvayo yaTimotiyo. Powerful. Tinotenda zvikuru nekumisidzwa kweshongwe yaHarry Jim uyo ari kurangarirwa nemhuri, vazukuru, vana nevazukurubwi. Grand grand. Aha. Tinotenda zvikuru nekuda kwebasa guru raitwa panapa. Pane chikonzero chekuti timboimba ticelebrate tichigadzira kuenda pa nera mukoma John. Hallelujah. Amen. Mwari vedu vanogona. Mamunono. Vese Niye mamunono. Vazukuru, vazukuru mamakamira apa hamuna kuklina klina kuti gogo taisira varoora ndezvevaroora kana kuti mamuna wacho yakunofaka valentine pamene panguva inoyi regai ndisiyire mukana vatora mari ngavakline bana mbuya makazi vatora mari ngavakline vatora mari ngavakline yes vatore mari mahara orit panguva inoika e achimwene aripo mpano bambo hari orit regai tipe mukana gogo vaise ruva ravo eh, revale nhasi ivale thank you vatore vane mafoni ane nhingire isu edu mafoni manhingire Vakapfugama here ava vedu? Vanhu vangoita varume vanoda Valentine. Pamusoroi, pamusoroi. Takumbira kuti timbosuduruka zvishoma vazhinji timbouya nambuya vachiisa ruva ravo revalentine tovatorawo pikicha yakanaka handiti vamwe tichatorana mapikicha ava kufamba kunovanetsa nhai tisavapiringishe aha tirangarirwe valentine Vanotora torai vabatsire kugadzira.